vatete ndakazojoina rimwe prayer group asi raisava prayer group yaitova kauti yataive tapinda tisingazivi ende taive takatowanda vanhu vakajoina group iri. Vanhu vanojoina maprayer group aya nezvikonzero zvakasiyana-siyana. Vanojoina nekutsvaka mabasa, vamwe mbereko, vamwe upenyu hunenge husiri kufamba zvakanaka, vamwe mumerechi dzinenge dzichivava. Saka unenge uchingoti chasara kunamata wotsvakawo shamwari dzegwendo. So patakanzwa kuti paita vanonamata zvikuru vatori nemaprayer group, takadhisaidhawo kujoina magroup aya. Ko chakakodza nguva tichizivika. Besides mupfungwa dzangu ndainge ndizvikonvinza kuti kurasika mukunamata kuri nani pane kurasikira munyika. Ini zita rangu ndinonzi Tanaka uye ndakajoina prayer group reumwe mudzimai ane nyaya dziri kunetsa paindaneti mazuva ano. Aiwa takapinda mugroup maikurudzirwa munhu kuti anamate. Taitoendawo kumakomo tichinoteura nyaya dzedu. Sezvandataura kuti mugroup radaive maive nevanhu vane matambudziko akasiyana-siyana. Unongozwa kuti rwendo rekunamata urwu dzimwe dzenguva kana wakundikana unotoda munhu anomira newe achikubetsera kugwisa zvinenge zvichikunetsa. Taitumirwa mavhesi eshoko everyday zvichinzi munhu ngaataure zvaanenge anzwisisa zvakanaka zvinenge. Prayer group leader wedu ndichamuti Sisi Enji. Umwe musi Sisi Enji vakati vainge varatidzwa kuti tinofanira kusangana pagomo tichinamata maproblem edu. Gore raizopera munhu auya netestimony kuti denga rinenge rasandura situation yake. Takasimuka mugrupu taive tiri 32 tikaita mudeme kukutenga zvinhu zvainoshandiswa kugomo zvinenge huni. Takanzi umwe neumwe auye nemacandles emavara akasiyana-siyana. Yellow yaimirira pfuma yepanyika. Taizonamatira kuti matura edu azadzwe. Red candle rekubai nhamo yetsvina inotevera ropa since red iri simbu yeropa. Blue Sisi Enji vaiti yaimira kusandurwa kweupenyu newhite yaimira upenyu hwaizosandurwa nemunamato. Takaenda kuprayer mountain kuya taive takatoti wandei tazodzika kwapera mazuva matatu. Makenduru vakatora munhu wese vakamablaza vakati taifanirwa kuzomabatidza kana toita munamato zvese zvataichema zvaizopera. Vakatotipawo testimony upenyu hwavo kwavainge vabviswa nepavainge vaiswa. Zvechokwadi mumaziso enyama waitoona kuti upenyu hwaSisi Enji wakanga hwasanduka. Takadzokera kudzimba paprayer mountain apa ndaive ndashare tende yekuvata nemumadzimai maviri. Wekutanga ainzi Julie aiva happily married asi chainetsa marriage yake imbereko. Kozotiwo Linet aiti chaabata muupenyu hwake hapana chaiendeka. Aiwa taive tawirirana chaizvo zvekuti akangoklika ipapo tikachinjana mafoni namba tikavimbisana kuti taizotaura panhare mbozha dzedu. Ndakadzokera kumba ndine chidokwa chekutevedzera zvatange taudzwa naSisi Enji. Handina kupedza nguva ndakasvikogadzira prayer room yangu yandakaisa makenduru aya sekutaurwa zvainge zvaitwa naSisi Enji. Ndaizomabatidza kana nguva yokunamata yasvika. Ndaida kuita good student chaiyo inonzwa nekuita plus ndaidawo kuti situation yangu isanduke tive a normal couple inoitwa normal things. Chimwe chinhu ndaive ndaneta nekurwa nemagirlfriend emurume wangu. Murume wangu semunhu aigara ari kumagemu ake zvaizoditira nyore kunyatsopinda mugiya rokunamata. Manheru ndisati ndarara ndaibatidza makenduru angu ndotanga kunamata sekurayirwa kwandainge ndaita naSisi Enji. Ndakadzima makenduru aya ari mana pandainge ndonorara. Chandainge ndisina kuziva kuti pakuita zvese izvi ndainge ndakweva mugaro ndikapinda naro mumba. Manheru ndakarota Sisi Enji vachiita sengenjuzi vachindikweva vachienda neni pasi pemvura paive nemadhaka zvokuti kuhope ikoko ndakatomuka change ndakachidzwa chaiyo. Manje kana chiri Satani chinoda kuuya chakapfeka fesi yaSisi Enji kuda kunditadza kunamata ndigoti Sisi Enji vanoita zvemanjuzi chainge chacho kuita kunyangira yaona chaiko. In fact ndaitowedzera kunamata. Makenduru ndaizomalaita Satani ndichida kuchidzinga kwanditi chiedza nerima zvisangani. Ndainge ndazopinda mudzidziso dzaSisi Enji zvekuti makenduru ndainge ndolaita after every 3 hours ndikabatidza na3 ndoti na6 na9 na12 ndichingodaro. Asi murume wangu haana kusanduka. In fact akatova baby to waste kuita mhuka chaiyo. Ndakaisira Sisi Enji message
kuti zvaizvoitika mangu ndaive ndisingazvinzwisisi. Murume wangu aiva asachatombondirespekta zvokuitira zvinhu zvake pachena, asingambonyari zvachose. Siseni vakandipindura kuti Satani, the more you pray, the more you are tempted. Vakanditi miedzo haiperi kumutende. Saka ndaifanira kuwedzera giya rokunamata. Vakatondipa mavhesi eshoko reBhaibheri revanhu vakaedzwa asi vakakunda. Stori yaJobhu ndiyo yavakandipa semenzansi. Zvavaitaura zvaimeka sense. Clive akatopfeka hembe dzake kubuda mumba onogara ne-one of his girlfriends. Ndakaisa audio kuna Sisi Angie ndichichema kuti zvinhu zvainge zvaita manyama mire neromo kumba kwangu. Sisi Angie vakandisimbisa vakati ndisatye, pane zvandiri kugadzirwa nedenga zvope. Ini ndaifanira kuramba ndichitevedzera zvavaitaura. Uye chimwe chainditadza kukunda mumunamato ndechekuti ndaive ndisina kuvapa mbeu yeseed yavaizonamata nayo kuti minamato yangu idayirwe nekukasika. Ini zveseed ndaive ndisingazvinzwisisi nokuti ndakakura kuchechi isingaiti zvekusida plus kuchechi kwandaenda nemurume wangu ndaitova maire bhachi. So izvi zvekusida yaive doctrine yandaive ndisingazivi zvangu. Chataidzidziswa kupa vasina nenyaya yechegumi chakanyorwa muBhaibheri. Zvisinei, ndaisada zvinonditemisa musoro, ndakasida mari yangu, ndakasida zvangu mari yacho yavaida. Vakaisa audio yekuti wese anodzvara muivhu rakakora achakohwa pakuru. Mupenyu hwangu makatanga kuita zvinhu zviri-strange zvandaisadzisisa. Dzimwe dzenguva ndainzwa heavy presence kumashure kwangu, kunyatsodzwa kuti pane munhu ari kunditevera. Zimumvuri raitevera, asi kucheuka kudai hapana chandaiona. Kuti ndiyo miedzo yataidzi taichasangana nayo, kuti ndiyo mamonitoring spirits asingadi kuti tine chakanaka mukati meupenyu. Dzimweni dzenguva ndaive shuwa kuti pandopedza kunamata ndaidziva makendro, asi dzimwe nguva ndaiwana abatidzwa. Asi ndaive ndava kurasika njere nekuti ndinenge nditori shuwa kuti makendro ndadzima zveshukwani. Saka ainge abatidza makendro acho ndiani? Ndakadetsekana nazvo ndikabva ndambofunga kuti rega ndimbofondera shamwari yangu Julie andainge ndasangana naye kugomo ndimbonzwa kuti situation yake yakamira sei. Julie akafara kunzwa voice rangu akanditi kubva zvatajoina prayer group iri panga patiwa negore anga aita 5 mamiscarriage. Aichoti ainge ambodzoserwa kumusha kwavo kuti veukama vafambe naye nemurume wake zvinzi agadzirise chivanhu chepari. Ko zviri kumbofamba seiko? Isu tiri supposed to be covered neminamato. Ko vanoisa matestimony pagurupu nekugomo ndivo vakaita sechaizvo. Julie akati titsvake Linet tinzwe kuti upenyu hwake huri kudii. Linet akati aida kundifondera Tesa asi ainge achishaya chero mari yeairtime. Upenyu hwake hwanga hwakatosungwa zvekuti chero pokubata ainge asina. Julie akanditi kana tasununguka tisangane timbochema miedzo yatiri kusangana nayo. Iko Kenani kwacho taisvika rini? Zvotokuramba tiri muIjipita ina naFaro vane mwoyo mikukutu. Takasangana tiri vatatu and we made a shocking discovery yekuti upenyu hwedu hwaiva hwatoita bed to mattress kubva zvataijoina prayer group iri. Tese taive ne-one thing in common. Tese tairota hope dzinotyisa samari. Julie akati aiva ava kuisa kugurupu dambudziko kuti anzwe matestimony evamwe zvimwe padapa nepari kurasika medzi dzedu. Julie akaisawo pfungwa dzake kugurupu. Sisi Angie vakavava vakati Julie ainge ane kutenda kushoma ndokusaka zvinhu zvisiri kumufambira mushe. Julie akavhura bhotoro remakonye. Vanhu vakatanga kutaura kuti upenyu hwainge huchivaomera daily. Vamwe vaiti vari kuona zvinhu zviri strange mukati meupenyu hwavo. Macomplaints akaramba awanda. Vamwe vairota nyoka, vamwe njuzu, kusvika Sisi Angie vavhara gurupu. Takangomuka tiri panze pegurupu pasisina kana explanation. Indakasvikora sati makendro tuya musi wacho wandakarota Sisi Angie vakatsama vakafuta kunge dzedzi nehasha. Ndakabva ndaziva kuti point of contact yaSisi Angie aiva makendro aya avaishandisa kumonita life yedu. Ndakaudzawo masawiro angu Julie naLinet vakabva varasawo makendro avo asi vakati vakarwisiwa kuhope naSisi Angie. Papera rinenge gore pakabuda guwa rekuti Sisi Angie was a recruiter waSatani aishanda mumaprayer group kuwana vanhu vekutengesa mweya yevanhu. Vaitonzi vane marine spirit. Izvo hazvina kundikatyamadza because ndaive ndavarota vachindikwera pasi pemvura. Dai vakabudirira kutaura kuno ndaive ndakutoitawo zvedark lord. Ndakazodzidza kuti ivo vemaprayer group kana vachinamata vanoshandisa in the name of Jesus kunyika dzakaita sana Mexico, Venezuela, Spain kune vanhu vanenzwa naJesus.
Mexico yega ine 1.6 million vane mazita ekuti Jesus. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti vanhu vari kunamata maprincipalities instead of Jesus Christ of Nazareth. Ndakaita shocking discovery iyi yekuti vanosiya kuti Christ intentionally vanozviitisa. Vanotoziva kuti Jesus is Christ. Asi mukunamata nhema vanosiya the Christ past nekuti vakamboti Jesus Christ zvinenge zvatoshata. Ndakabuda mutumagurupu twenhema twese ndakuzvinamatira ndoga. Chero ekutengesa magurupu chaiwo handidi, the world is now evil. Unojoinisa zvausingazivi zvinozokunetsa ramangwana. Ini upenyu hwangu hwava ready. Hongu murume wangu haana kuzodzoka, akangotetereka nenyika. Asi I found a king who treats me like a queen. Julie ava nevana vaviri. Lineage akaenda kuAustralia and we are in touch. Ndinongotenda Jesus Christ kuti ini Julie naLineage we delivered totally. Ndaakutoenda kuchechi inodzidzisa undiluted gospel truth. Zvemaprayer group itaiyo changes ndicho chakatanga. Vaine spirit yekunzvera. Ko isu zvekubatanidza makenduru ane mavara akasiyana-siyana taive tazvitangira pachapta ipiko. Nyaya iyi handisi kuzwa hanzi kwai pane nyaya iri kunetsa pasocial mazana handiswereka pafacebook kune icho ripo paapp yeredhipo panapa. Asi ndoatumbuka nyaya kwai chaimbowa mugurupu. Kwai mugurupu umu manga makaoma. Iyo nyaya yekunamata nemakenduru, nhai guys, mbondiudzai kwai nyaya yemakenduru inofamba sei. Kenduru chaicho munoziva here kuti kwai pane vamwe vana, handizi kuti vana vaani vemubhaibheri vane muprista vakatotora strange fires vakaunza mumba maMwari. They were struck by lightning instantly and died. Don't just bring strange fires in your life. Number one. Number two, ndoda kuti muzive kuti at the foot of the cross, handiti tose we believe in Jesus Christ. Apa handisi kutaura hangu vanobhilivha zvimwe, asi ndikureva kwanhu vanobhilivha muJesus Christ. Tose kana chibhilivha kuti Jesu akatifira zvitadzo zvedu. All we have sinned. No one is better. Hapana munhu anokuendesera munamato wako kuna Jesu. Iwe, all of us, tine contact. It's very simple. Just kneel and talk to your God. Handisi kuti musaenda kumachechi. Handisi kuti musadi. Aiwa, asi kana makosvika kuchechi, ndinotoenda kuchechi, guys, and I can't, every weekend, I have to go to church. Because my spirituality is very important to me. But wanguona kuti vanhu vadoresva pazvinhu hazvichafambi zvakanaka, aiwa, siyai. Ndozati pane vamwe vanhu vakuti vari kuchinja chechi nhasi vaenda kumangwanoenda kumutitevera minana yezvekare tinana yamunenge muchiteverai. Koiko kuti kwai kana tinonamata takawanda Mwari vanhu. Guys, munamato regai ndikuudzei. Munamato unonamata uri hwanja, wakapfugama, wozviisa pamberi paJehovha, wodurura nhamo dzako, wochema kuna Mwari. Wokumbira in the name of Jesus Christ. I am telling you, we pray amiss. I'm telling you, Mwari vanopindura munamato. Pasina muprofita, pasina prophetess, pasina sisi vekugumo, pasina sisi vemakendo. Iwe naMwari. Ndikuti guys, all of us we are the same. Jesu vakatifira tese. Hanzi ngadai wangu uri one, the only sinner on earth. Jesus was going to come and die for you. Uri one. Saka iwe une privilege kutaura naMwari. Number one. Number two, kwai Jesus Christ. Ukadaona machechi in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kana chingori Jesus sekutaura kuti kwanzi kuMexico, kuBrazil, kuma-Asian countries, Jesus is the common name. Nekuti Jesu akakunyika katorawo mastechi evanhu vanga vari kweko. But this one is Christ. Saka vanonamata chingoti in the name of Jesus. Vakangosiya vakango Jesus. Vamatoti hallelujah in the name of Jesus. Hallelujah. Which Jesus? Which imani maKristu magara munoda Jesus? Musingazivi kunzi Jesus upi wacho. Imuri kuda Jesus. Zive zvamuri kuita guys. Rekangoda kumanya mainda kubamba. Especially vanhu ka. Ini ndoda kuti vanhu vari kunyika dzine machechi, especially isusu ndoda kunge kuAfrica takanyanya machechi kudarika kuEurope. Europe vanhu they are very busy, they work very hard. Vanoenda kuchechi here and there. Isu tiri busy, even mafactory they are being turned into churches. Vanhu vachimanya vachienda kumachechi. Imi zvakaoma. Hatihlei Mwari. We must learn to observe and see kuti izvi zvakatinakira kuti hazvina. Vedu muve nezuva rakanaka ndipo paperera nyaya.